nekutenda zvatakaitirwa naJehovha Mwari. Muprofita Isaya 12 rwiyo rwekutenda. Nezuva iro uchati, ndinokutendai Jehovha, makanga makanditsamwira, asi kutsamwa kwenyu kwakadzorwa, munondinyaradza. Tarirai, Mwari ndiye ruponeso rwangu, ndichavimba naye, handingatyi. Nekuti Jehovha, iye Jehovha, ndiye simba rangu nerwiyo rwangu, iye wava ruponeso rwangu. Saka muchatera mvura nemufaro pamatsimo oruponeso. Zvino nezuva iro muchati, tendai Jehovha, paridzai zita rake, zivisai mabasa ake pakati pavanhu, muudze vanhu kuti zita rake rinokudziwa. Imbirai Jehovha, nokuti wakaita zvinhu zvakaisvonaka. Izvi ngazizikanwe panyika yose. Danidzira upururudze, iwe ugere paSioni, nokuti mutsvene waIsraeri mukuru pakati penyu. Afrika yedu, Afrika yedu, tinotenda Mwari, nekuti the African Apostolic Church, vaapostara veAfrica, yakaitwa Zion, ugaro hwaMwari wamasimba ose, musi wa17 February 1956, apo muranda waMwari St. Paulo mwadza waAfrica muchizaruru akaona Ishe Jesu achiburuka kudenga aine vatumwa vachiimba zvinosiririsa vari mugore jena. Zvakaitika sekudai, wakanga ari mabvazuva achivakaimba, mumwe murume wakazomudaidza kunopinda musangano muCentral Africa. Pamusangano akaenda patafura akaripa 25 cents kana kuti 2 ndokuchipiwa tikiti reunhengo membership card. Pamusangano uyu pakanga varume 12 kana kuti 13 vakanga vava namakadhi ounhengo. Akabva pamusangano uyu ndokudzokera mabvazuva kunopedzisa kuvaka imba yake iya. Wakatanga kusada imba yacho nekuti chidziro zvose nedenga zvaiva zvamapanga. Chidziro zvose nedenga zvaiva zvipfupi-pfupi. Chidziro chakanga chisati chanamwa nedenga rakanga risati rapfirirwa. Wakatanga kuchorokodza imba yachiti, handichadi chiimba chamapango chakadai, ndava kuenda mabvazuva kunozvivakira imba yedombo. Wakatanga kuenda mabvazuva akazoona ava kutungamirirwa nemumwe murume waakanga asingazivi. Akazoona vasvika pazvikomo, zvino akaona mberi kwavo mabvazuva mabwe mairi akanangana navo, rimwe guru mberi nerimwe duku shure kwakadziva kwavaiva. Guru iro raiva mberi rakanga rakareba chaizvo kuenda mudenga. Murume waiva mberi kwake wakakwira pamusoro pedombo rakadziva kwavaiva duku riya. Muranda waMwari St. Paulo mwadza waAfrica achibva akwirawo, murume uyu achibva anyangarika haana kuzomuona. Asi akasara amire paye painge amire, akatarisana netongo huru yakareba kuenda mudenga. Ipapo akazonzwa izwi richibva kudenga richiti, tarira, nhenye yaMwari iri kuburuka panyika. Zvino wakatarisa mabvazuva kumusoro kudenga, ndokuchinzwa kuimba kunochamisa dzutu kuchibva mudenga negore dzena rezuva richibva mudenga richiburuka panyika. Wakadzikatirwa kuona gore iri neshongwe yedombo refu raiva mberi kwake, asi akaramba achingonzwa kuimba kunosiririsa kwaibva mugore. Akaona gore riya richikwira kumusoro, uye mukati maro muchingoimbwa zvaitapira munzeve zvokuti shu. Zvaakanga amire padombo akatarira gore richikwira kumusoro, akaona Afrika yose yangoti sandara, sebani risina miti kana makomo kunze kwechikomo ichi akanga ari. Akatarira kudaro, gore rakandomhara mugungwa rekumusoro kwaAfrica rinonzi Mediterranean Sea. Akaramba achingonzwa kuimba kwaibva mugore iro. Gore iri rakati richitanga kusimuka, wakaona rukova rwemvura ruchibva mugungwa reMediterranean paye pakanga pamhara gore ruchiburuka napakati paAfrica kusvikira kugungwa rezasi Southern Ocean. Gore rakatanga kufamba riri pamusoro perukova urwu richiuya kuzasi. Iye akangotarira,
uye kuimba kunoshamisa kwaibva mugore kwaingosvika munzeve dzake. Chidimu chegore chakadambuka chikasara pakati peIjipiti neEthiopia. Gore rakanga rakatakura mambo Jesu, nyenye yaMwari navatumwa vakuru 12 vaiperekedza nokuimba kukuru. Gore rakaramba richiburuka kuchamhembe riri pamusoro perwizi. Dakarara pedyo nechikomo icho akanga amire. Akabva padombo ndokufamba achienda mavira zuva kurikova kuti achimbure mambo. Akanga agere mugore jena achiperekedzwa navatumwa vakuru vedenga 12 archangels nekuimba kunoshamisa kwaibva mugore. Vakapfuura nepayepaye vakaimba vakairamba. Hezvo napayezepo vakaita musangano vakapiwa matikiti ounhengo. Pakubva apa akazoona ava navarume 12 vakafamba vakasvika parwizi kuti vagamuchire mambo navatumwa vake. Vakatarisa kumusoro ndokuchiona gore rave pedyo navo nekuimba kwaibva mariri kuchivazadza nemufaro. Zvino gore rakati ratarisana navo, muranda waMwari St. Paul mwadzo weAfrica wakazadzwa nomudzimu unoera. Akadanidzira nezwi guru achiti, tarisa, ndinokanda muZioni, igwere kona rakatanangurwa naMwari rinokosha. Unotenda kwaari haanganyadziswi. Gore rakafamba richidzika richichevedza rukova. Saka ivo vakamhanya variko mhiri mabvazi vako rukova kuti vadimudzire gore ramambo. Vakazorindira vava nyasi. Zvino vakaona muchinjiko yegoridhe miviri iri pamashizha wemuti wakasvibira waiva pamahombekombe rukova nechemhiri ikoko kwavaiva. Akati kuna vaiva navo, honai, iyi ndiyo muchinjiko miviri yamambo iri kuzosara iri mutende reAfrica. Gore ramambo rakaramba richidzika norukova ndokusvika zvepo vaiva rakatarisana navo. Ipapo muranda waMwari St. Paul mwadzo weAfrica wakasvikirirwazve nemudzimu unoera. Akatanga kurumbidza mambo nezwi guru achiti, Eli Jesu, Eli Jesu, Eli Jesu. Gore rakapfuura zverichingodzika kuzasi. Ivo vakamhanya zvevachingotevera gore uye achingokudza mambo achiti, Eli Jesu, Eli Jesu, Eli Jesu. Kudakara vasvika Drakensberg Mountain. Vava zasi uko akazoti kune vamwe vake, vakomana, mambo achiri kumbogura nenyika dzose, saka ngatidzokere kwakare kugomo. Vakadzokera kwakare ndokunosvika pagomo paya paakatanga kunzwa izwi rekudenga richiti, tarira, nyenyenya yaMwari iri kuburuka panyika. Muranda waMwari St. Paul mwadzo weAfrica wakapepuka akanamata Mwari. Afrika yedu, Afrika yedu, tinotenda Mwari nekuti vari kutenda vari muThe African Apostolic Church havasi kunyadziswa. Vari kupiwa korona panzvimbo yemadota. Vane muterera vanoti wabaraka mwana kafa, wabaraka mwana kafa. Vari kukumbirirwa muzita raJesu Kristu, muterera uchidzimwa vachibereka vana vanorarama. Vasina mabasa vari kukumbirirwa muzita raJesu Kristu, vachipinda mabasa vachikwegura vari pamabasa vachengeta mhuri dzavo nekuripira zvirongo mumakereke. Vanorwara nezvirwere zvakasiyana-siyana vari kukumbirirwa muzita raJesu Kristu vachiporeswa. Isu tava kupfeka nguo chena panzvimbo yezviredzwa. Kudzai Jehovha.